Madam Boss Snake under the Grass vachipindura zvataurwa naKeti Masomera vachidedzera kuti tanga vanogeza usapindure life yangu terera munzwe ngazvakaoma. Guys, munoziva maZimbabweans nyaya dzevanhu ka madira anoita nyaya dzevanhu. Munoziva ndandiri one of the people I believe kuti Joseph Madziviri naMelissa Makwaya Madziviri vakarambana. Ndo vanhu vanogona kumaneja marriage vavo. Unoziva ndakaregret ndakafunga kuti akumanaka dai ndakaziva ndisina isaka marriage kangu kechinzara painternet dai izvozvi ndiri peaceful. Unoziva Mufu vakarambana na Madam Boss vakarambana naMufela. In fact Mufu vakarambana naTarisai Cleopatra Chikocho munetsiwa. Unoziva unopedzera wakutobhilivha iwo wakubhilivha zvinotaurwa nevanhu urimo marriage unotofunga kuti wakatorambana nemunhu unokundoona njendepi kupi. In fact rikandifonere nhingirekeni Jose anzani Melissa Makwasha Madziviri. Hello mai Madziviri, ndokumburuka kutaura nemurume wenyu. Alright, thanks. Hello Madziviri, ndokumbura kutaura kana Melissa Makwasha Madziviri. Hello Melissa, uri ready? Kokuzobatwa ruoko nemurume kana asikana mukorido. Unoziva pandai kuona ndangoti vari kunyebera vari kufadza vanhu. Ndakabva ndatoona kanhingirekini amwene wako kayoyo mother in love mahagana paye madii. Ndabva ndateera kumashure ndichimhanya kuti after show makaenda ipi mabva maenda kuhotera mese. Iwe alright, usati waenda Melissa ndokumbura naJose. Hello Jose, munogona uchimaneja una chimarriage aya. MaZimbabwe ngatisiyane nyaya dzevanhu vanhu vari kudanana muZimbabwe. Plus hakuna marriage isina makwati, hakuna marriage isina mukuyu nemutsumvu. Mapapata ngatizive zvelife dzedu kwatiri koko. Imimi musanyebere vanhu vari kupisa rudo. Chamunongoda chete ndechekuti vanhu vaise marriage yavo painternet. Kubva nhasi mufe futi makaona marriage yangu painternet. Mufe makaona marriage yangu painternet.